Taura zita ndati ndinonzi Innocent. Igama lakuthiwa ngu-Innocent. Ndinobva kumusha kuMasvingo Suka kuMwenezi Masvingo eMwenezi kuPambe. ePambe. Eh, mwedzi wapera Inyanga ephelileyo tenzi Maikoro vakaenda kumusha kwedu. ubaba wahamba emzini wakhe Eh, vakasvika vakaita mutevuro. wafika wenza umthandazo. Vaita mutevuro papera mazuva maviri. Senza umthandazo kwaphela amalanga amabili. Eh, pakaonekwa nyoka yakanga ichiridza pemba masikati Kwabonakala inyoka yayishaya impembe emini yakanga ibalele. ichiratidza seyaitsva Yayikhomba inyoka yayisitsha. vakaita mutevuro. Lapho iqeda nokwenza ukwenza umthandazo. Zvika vakabva va- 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 vatora matanda vakauraya nyoka iyayi. Wathatha ba izigodo wabulala Eh, lenyoka. kuseri kumba kwangu kupamba pangu inini Ngemva kwendlu yakhe. ipo pakanga pachionekwa nyoka Lapho ndopanapa kwakuhlala kubonakala khona inyoka pamba lapho pangu umuzi. pakanga pane vaenzi vakanga Kwakulezi vakatshi vauya zazikhona emzini wakhe. Eh, paakasvika burwa riya rinogara mvura ira morona Kwafika rakangosvika uMkasane. rikatarisa vanhu Yafika yabheka nje abantu. saka ndinoda kutenda tenzi Michael nebasa Ukubonga uChiremba ravari ngemsebenzi wamenzele wona. rinoshamisa pasi Umsebenzi pano. onzima kakhulu. nyangwe naizvozvi ndichivatarisa ndinototya cheko Namanje noma embheke esaba. ndosaka ndaenda ndikanogara apo Yikho hambe wayabheka la kuhamba lapha nahlala naye phansi. Akaenda kumba kwavo kumwenezi Wasuka emzini wakhe eMenezi. kwane shuro Waneshuro. Pano. Wachisuka lapho. muchaona zvidhoma nenyoka Wathi ndizobona utokoloshi lezinyoka. pasina mazuva Kungela amalanga. asi kana maona zvidhoma nenyoka Ngabona vanondoudza utokoloshi limtshele. nyoka ikauya masikati machena Inyoka yabuya emini libalele. ichiridza pito Yayishaya impembe. nyoka ichiridza pito uku Inyoka ingaphi ishaya impembe. kumba kweuyu kwake uyu Ngeke lemzini wakhe. mukadzi wake aibuda ropa Ngabe umzini wakhe waphuma igazi. aibleeda kubleeda nonstop Wayebleeda non-stop. kuchipinda mupurwa mumvura Akwasongena imbulu makhasana emanzini. mupurwa uya wekugara mumvura Imbulu makhasana ehlala emanzini Uchipinda yana. mumba. Wangena endlini. vauraya Sebulele. nyoka yafa usiku Inyoka yafa ebusuku. yakaridza futi pito usiku Yashaya futhi impembe ebusuku. Yadi yafa Ibulewe. Kana makambonzwa audio yaitenderera sei Eh, haiwa kusi kutamba ikoko Asiyokudlala lokhuyana. Tisatumire maaudio enhema Asikhuluma asikhuluma ama-audio amanga. Ndamai vake vaitaura Ngumama wakhe ekhuluma. Ava vari kutaura ko ndakabva kumusinoni Lapha ikhuluma suka khona wakusuka Kumba kubo kwavo. emzini wakhe. kuzimbabwe hakusina mvura uye kuno Othe Zimbabwe wana nechamanzi izulu. kuzimbabwe hakusina chi baba akandiudza kuti kwauri kuenda kune mheni Batha lapho uyakhona kulo hatinyararei ndichisvikako mvura ichitanga kunaya Bayifika lapho izulu laqala kunetha. ndapedza ndichisvikapo Bayiqeda kufika lapho. ndobva ndanamata mheni ichiputika Wasekudubuka umbane mumba endlini ava kumba kwavo emzini walomama pasi kwenyika uko kuronda uko eronda le mberengwa mataga lapho eMberengwa.